Dancing, Allen, Takaka Foleni, Giri, Tony Bitura, and Tabaka now. You can say Jawana now, and it is in a move, Maclau. Chipasi, Papa Mose, Kinega Mose, Yakawa did it. You can't forget you was Unguru, Tanaka Takana, Indino Imba. Kapunzaikana wangunyanipe anokutaurira kunoti haangasumbe pakudiwa upgrade nyaya ingoripo nyaya yeupgrade tatsoka vese vatizaona upgrade pakuda upgrade ndapfuura ndaakuziva upgrade ndakachinja levo aiwa ndizirepo nyaya ingoripo iye upgrade vataurire mumwe wangu tangu toda kusvika ndichingarova shangu mabuku acho kunyangwa ari matatu matanhatu kutambwa nevari kwagutu hazite kana vakauya iwa vandibise handitye mastaira aya rega haziteka hanzi akarasika this time handisikupanika vajaira kuona ndichikundika vira uonaiwa ndisumuka ndiimbe zvekubatwa tovendesa parire nyatswa siya vakakatwa hanzi apangapaka vanhu vasakaiswa ndibeika makontrakt angu zvese zvangu bhegi rangu mari yangu dzimba dzangu mari yangu gesi yangu yazokwana nguva yangu nyaya iripo iupgrade kutsinda iyo upgrade bira uone inzwainze upgrade hauzi mudai kana pasina upgrade charovedzera chando pasi parova nenyundo bira uone vachitaura mastritsi yanagero nanatindo hanzi yakapera asine life handisi kunyara mastaira aya ndina kuzara kana vakandimaka vanokwara ndavautsa ndichivhura mandandi bira uone ndiri wamwari levo racho richaenda kumberi ndiri kuti mberi kwekuseri nyaya ingoripo iya iupgrade upenyu unoda upgrade ndazvichinje upgrade kuziudzi kwabudirira ita upgrade nyaya ingoripo iupgrade upenyu hwangu pakuda upgrade zvakachinja iye upgrade vari vakazotungamirira neupgrade zvisachinja ndakachinja mastaira nechinja ndovachinja andovaridza aiwaiwa ndakwidza makwidza sandaita kudhara mapatana angu namavhura siya zvakashata ndakazvivhara raundi nini ndagara vamwe vakatiti asi masasi muklasi chaita pasi kiri well, one of